Mashoko echiprofita achataura nezvawo mashoko makuru akauya andinoda kuti ndinyatsotaura nezvawo, but people of Zimbabwe must be careful of what is happening in Zimbabwe, nekuti sometimes munotora munhu achikuudzai zvinhu, momuona sekunge munhu asina basa. Sometimes munotora munhu achikutsanangurira nyaya, anotsanangura, muti anopenga, but you must be careful, right? Nyaya ndoda taura pandiye kuti shoko rakasvika, shoko rechiprofita, rikati, "Tarira uone nyika iyi." Ndikataridzwa nyika yese zvayairi. Ndataridzwa nyika yese, ndakaona zvikwambo, zvikwambo chaizvo chaizvo. Ndakaona zvikwambo, right? Ndaoneswa zvikwambo, ndikanzi, "Uri kuzviona here zvinhu izvi?" Ndikati, "Yes." "Zvinhu zvauri kuona izvi, uri kuona kuti zviri kubva from which side?" Ndikati, "Why?" Kukanzi, "Tarira zvinhu izvi, zvihombe zvacho kana kuti mazigono acho kana kuti zvikuru zvacho zvinobva kuutungamiriri hwenyika, zvigosvika kumaartist munyika, zvigobva zvigouya kumadzishe, kumaMP, kuuya kumasabhuku. Each and everyone ari kuda kubudirira munyika medu ari kutanga anoromba." Ndo zvandakataridzwa. Ndataridzwa zvinhu izvi, ndikanzi even mapastors aripo, mapastors anopiwa madreams nezvinhu zvavanoshandisa zviri mudzimba dzavo, zvavanotoziva. Vamwe vatoredzwa mamen of God, asi vane zvinhu zviri mudzimba dzavo. Ndikati, "Saka izvi zviri kureva kuti kudii?" Kukanzi, "Udza vanhu vanamata, vanamati chaizvo chaizvo, mweya nemuzvokwadi." Saka ndinoudza vanhu kuti vanamati nerudzi rwupi? Kukanzi, "Tarira machechi." Ndikaona vanhu vakapfeka zvinhu zvichena, vamwe vakapfeka masutu, vamwe vachiita kunge vari kumasowe, vamwe vakapfeka nguo dzakatsvuku, vamwe chena, vamwe blue, vamwe green. Ndikanzi, "Unovaona vanhu vese ava? Vatungamiriri vevanhu ava vakaromba." Ndikati, "Saka zvamuri kuti vanhu vakaromba, saka vanhu vose vari kunamata vari kutevera vanhu vakaromba?" Kanzi, "Vanhu vese vari pamachechi vakapfeka zvinhu zvichena, vatungamiriri vapo kuti vavarespect vakaromba, zvikwambo chete." Saka ndikataridzwa vaimbi vemunyika muZimbabwe vandinotoziva. Ndikanzi, "Unoona muimbi uyu, paakati ari kuenda kunyika yakati paya, achiita kunge ari kunoimba kana adii, aitonoromba." Ndikanzi, "Unoona comedian uyu, paakati achienda kunyika yakati, aitonoromba." Ndikanzi, "Unoona minista ava, vachiti vachienda kunyika yakati, vaitonoromba." Ndaitaridzwa nenzvimbo kuti aitoromba apo. Unoona marombero akaita, ndiizvi, ndiizvi, izvi. Uyu akaromba, chinhu chake chinogara mumba yokuti zvokuti dai kwanga kuchinzi ndaiwana permission, ndaitombokumbira kuvakuru venyika vanditendera ndichipinda door by door, ndichitarira, ndichikuudza kuti chinhu chako chako iwe. Ndakanzi apa vaimbi vane mbiri, vaimbi vane mbiri vazhinji vemuZimbabwe, ndakataridzwa nemazita, macomedian ane mbiri ari kungobuda achiti ari kuenda kuoverseas, vari kubuda vachienda kunze kwenyika, vamwe vachiti vaenda kuSouth Africa, vamwe vaenda kuNamibia, vamwe Zaire, vamwe Tanzania, vamwe Dubai, vamwe America. Ndikanzi, "Tarira uone uyu akaenda kuAmerica, akasvika akanoromba pekuti nepakuti." Kukanzi, "Chitarira uyu minista, paakati ari kuenda nemhuri yake kunze kwenyika kumbono kuenda kuholiday, akanoromba pekuti nepekuti, asi akakaromba kare, but akanosimbisa zvokuti nezvo." Saka kwanzi kana vanhu ivavo vari kuromba vachiri kurarama panyika, nyika haifi yakanaka. Ndoshoko rokupedzisira ndakauzwa. Kana vanhu ivavo vachiri panyika, kana vachiri kurarama panyika vanhu ivavo, nyika haifi yakanaka. Saka toita sei nevanhu avo? Kanzi, "No, vanhu ngavaziviswe Mwari avo." Saka tovazivisa sei? Kanzi, "Tarira uone vamwe vana madzibaba nembiri munyika, tara zvinhu zvavakacherera pasowe ravo, havana zvitende here mudzimba dzavo?" Ndikati, "A, inangu handisi." Kanzi, "Chiuya kuno." Ndikafamboni, ndikaenda, ndikapinda mudzimba dzevamwe vana madzibaba, chivhura, tara chitende ichi, tara chitende ichi, tara chikaba ichi, mudzimba dzana madzibaba vakawandisa. Kukanzi, Man of God wauri kunzwa achinzi man of God ndinhingi. Ndikati eh, unomuziva? Ndikati eh, ndomunzwa nembiri. Ukanzi uya kuno, ndikaenda kwaari, ukanzi unoona chinhu ichi ichi, mafuta ari kuzora ndiwo ari kushandisa kuti tidi ave nechivindi chekutaura zvaari kutaura. Ndikati unoona minista nhingi ari kutaura mashoko akati pamberi pavanhu uya, asi asingadobatwi nemhosva dzakati nedzakati nedzakati dzakapara. Ndikati eh, ukanzi unoona izvi ndo zvaari kushandisa kuti mhosva dzake dzingonzi chichi. Ndikati saka mati toita sei navanhu ava? Ndakatovhunza, ukanzi no, zvichapera hazvo, iwe inda unogara. Saka ndinogara ivo vanhu vachingotambura here? Ukanzi ndinoziva mabvisiro andichavaita panyika. Saka iri ishoko romweya rinotaura shoko rechiprofita. Kukanzi vese vanotaura vachiti chiprofita chati pamusoro penyika, chiprofita chati pamusoro penyika, chiprofita chati panyika, kukanzi vanonyepa. Ndikati nemhaka iyo? Ukanzi e, tora vaviri kana vatatu vakaprofita pamusoro penyika, e, uvauyise pamberi pangu, utaure kuti uyu akaprofita zvokuti zvikaitika, uyu akaprofita zvikaitika. Ndikazama kuti nditarire, ndikashayiwa. Kukanzi saka sei, sei vachiti chiprofita izvo zvisingaitiki? Ndikanzi ko ivo vanoprofita pamusoro pezvenyika sei vachikarira mari kudai? Ndikati ukanzi vanovaprofita pamusoro vanoona vari kuda kuti mazita avo azikamwe, ndosaka uchiona vachiprofita vachidai. Ndikati saka manje muri kuva ndikatorerwa madzibaba, ukanzi unoona madzibaba akati nyika ichatongwa nani nani, uyu akanga achinyepa. Ukanzi unoona baba man of God akati nyika ichaitwa soso, akanga achinyepa. Uyo munhu akaudza munhu wokuti kuti ane zvikwambo, achinyepa, ari iye ane chikwambo. Kukanzi munhu uyu, vana madzibaba vese ava vari kutora malaki evanhu vachaita avo, ndosaka vachifamba nemota, vanhu vari mukati mavo vasingafambi nemota. Saka varume, iri shoko romweya. Handina kuti kana muchipikisa inopikisa, asi iri shoko romweya. Saka pane vamwe vandakanga ndakuti ndakuvhunza, pane pakazoti saka une mubvunzo here? Handizivi wadiona kuti ndimo une mubvunzo here? Kati eh, handachine mubvunzo nkosi yamu. Kanzi bvunza tizwe. Ndikabvunza vaimbi, ndikati so muimbi akati nemabudiro anoita ziya achitamba pastage, kanzi akaromba. Kumuimbi uyu akati ane mbiri, kwanzi akaromba. Ndikati kumuimbi uyu ane mbiri, kwanzi akaromba. Saka pane muimbi umwe mukuru wandakati ndakuda kunovhunza nezvake. Eh, pandakangoti ndichindoti ko nhingi akarombawo here, ndobva ndadi ndobva ndatopepuka, ndikatomuka. Ende hope dzacho dzandirwadza zvokuti ndarwadzawo zvokuti dai kwanga kuchiti eh, dzaigona kudzokereka ndainovata futi ndikadzoka, because